Sawira Joram. Sisi yako Sawira. Sawira usarowa swe. Ndachiuya Sawira Usarowa swe. Zvakaoma Sawira. Iwe. Lockdown. Manamba ari kuwedzera wawa ku South Africa. Vapera chama. Ngodaiso kwatwichika mu. Vapera. Corona gore rinoka. Makadiko Joram. Makadiko my green beans. Stiri nani ifu. Handiti. Kuri seiko kwamuri kubva. Kungodaro. Handiti. Kungodaro. Anga warova Sawira kurova chako. Ko begi kwai kudi. Wativigire. Sawira tatambopota masango musawira. Ko begi rwendo. Kumariro chaiko Sawira. Konjia nakafa. Muzukuru wangu zveuya. Mwana wasisamainini munina watete. Mfano wako Harare huyu. Zvakaonekwa. Paona ufibva uya futi woti udza uriwe woti shuma rufu uriwe. Zvakaoma. Vatinozomboona time yekutaura Sawira. Zvakaoma shuwa mazuva awandisa ndichingodzamaira Sawira wangu handisi kumuona. Asi zvakafamba zvomushina. Zvakaoma Sawira. Rufu kutooma baba. Sawira. Tatora munhu tagezesa Sawira. Munhu anoita body viewing Sawira. Ndopauziona kuti corona. Unopenga leo. Sauroti wewe. Munobva marire munangane COVID corona. Sawira zvakaoma. Apa iwo wakatombata. Apa mukatondibata maoko. Aiwa batitora munodherera unoziva. Saka unorati kuburuka bhazi kutaka kuti uye pano pamba pedu. Iwo chibva marire muna neCovid. Aiwa jora aiwa baya muteni kwako. Buda sha. Aiwa buda. Sawira. Aiwa buda. Buda ungotonga wadoti uchibva kumariroka. Unogara kumba kwako 3 4 5 days 1 week. Unyatsoona kuti uri right ere wogeza. Hembe dzawakapfeka. Zvisofa ndo kunodoripisa. Unodoripisa sofa buda muno shamari. Aiwa buda. Aiwa. Sawira. Buda. Ndodisira utachona. Buda muno mani. Buda. Urokupfiga woti kudzinga mboka Sawira. Para muromo. Zvakaoma shuwa. Para muromo nemo. Wakati warumba. Aya do mashura. Vidwe. Shura chao mashura. Sofa iro rimajitori chasipa. Uyu munhu unodherera. Hakuna Sawira akadai. Dherera changu. Kana kuti shamwari dzenyu dzamunenge muchingoti dzingopinda mudzimba. Dherera. Chindano dherera. Gezai maoko. Gezai maoko. Tourawo imba yose kupera imba yose kupera. Unoone munhu anobva mariro ozviitisa. Iko anoenderera mariro. Iko yekuenda mariro ere ino ine chigwere chemungotaura. Vanhu vari kuHarare vaigona kungoviga munhu voga. Kuda kuisekuru wakapenya. Ko iko kuti munhu anoburuka bhazi ouya pano papa. Ndokudi ikoko. Ibenzire munhu maniri. Iri ndo benzi chairo. Anochitira zvinhu zvakadhakwa kudaro. Aiwa. Asi ndagumbuka. Ini ndakambokuudzai. Matambiro enyu navaJoram muka. Apamwe munhu anenge asingazivi. Akusaziva chiiko. Kusaziva bose vakavasinyatso. Zvinongotaura pamapepa news. Pese zvinongobuda wani pamapepa news. Avasozviwisisa vanhu. But ndagumbuka unoziva. Izvo zvanogona kusvika achipinda machira nemukadzi munhu abva kunoviga munhu ane COVID. Vachafa. Asadaroso. Ngazotomufonera ndimuudze kuti asadaro ngatonosvika rovishawa kukurura zvembe zvake. Ngatosanitizer 1 week. Nyika yose ikadaiso ikasaziva information data rachona theory nechichi nemadetails anodiwa paCovid yacho chii chiri kuitika. Masi, regai ndokosha mazino. Aiwa mazino ane basa reko. Pamwe zvapinda muromo ka. Aingokosha. Amen.